Chawira Beula. Jimmy Mengeranwa Dennis Jimmy Changamire Nevamiri Penyu Nyaya Ndre kuda kutora munda wangu uye kundishungurudza ndoda kulipwa nembudzi nhatu yandembodzi dzako chitupa nemaredari akutaura izvozvo ndichawira Beula achitaura kuna Mengeranwa Dennis. Kutaura ndizve Beula asi sei Dennis inini pamba pangu pamipero pane mapurani akasimwa nemurume wangu saka ndakafunga kuti ndoda kuforoma hangu zvidhina ndobva ndati ndoenda kunochera chidzere chirimo ndiforome zvidhina zvakuita zvekutuku ndakatanga kuguma mukomana musotanga kai asi vanoti cherecherei ndobva ndaona adzoka ndikati zvavadzoka nguva diki wangu washanda nguva zvikanzi pazokura mubengeranwa andipopotera kuti apa pamunda pangu chinyi saka ndangoti handizvizivi semunhu ndatuma saka ndangobva ndikati uraiti wanga kudaro here so vanhu takagarisana mangwana ndichibva ndamuka ndobva ndaendawo inu ndikati sezvo mvura inonova kunaka murikuisa musiramba tida kuitira mvura yemungodhi ichimo tiforome zvidhina zvedu ndobva ndaakucherawo nemukomana basa takuchera achibva auya Dennis mubengeranwa achibva amira achibva andituka pamunda pangu hanambomudaira akatora nguva achingondituka ndakamira ndakamutarisa apedza achibva atendeuka aenda ndobva taramba takuchera zvedu takuchera chibva ndaona hona kunouya aita vamwe vanhu vakanga vari kuzomuchera akabata demo zvikanzi nhasi ndiri kuuraye mudzipa ndoda kutema nekuti pamunda pangu ndopandakazongwa tongonwa ndamudarira asiwe zvamboita sei chaizvo uri kupenga zvamboita sei unotoziva kuti nzvimbo yangu kare ende yakasogadzirwa nachifa akafa kudhara kare atichatomboziva kuti how many years ndotonga kuma-50 years panhu pakatodina ndikatesa nefenzi yangu kutondera kuti wakatomboenda ti vana mentenai waya ukati bango renyu radarika pamuganhu wenyu dzoserai bango vanhu vakauya tikagadzirwa ndikatodzosera bango rangu paka pasina kana mita chaipo padarika bango ndikatodzosera chinyi kuti unenge uchiziva kamuganhu wako uri kumboita sei asaka rega ndiuye unditeme hazvina kuipa unonditema ndobva ndabva paya pataicherera ndobva ndafamba manje kuti ndisangane naye saka pakapangusara distance yakaita pano nepafenza achibva ati demoriya pasi kuendendere ndikati ko wakanzirei pasi andione nechinangwa chekuda kunditema kunditemera panzvimbo ipapa saka kuti zvinyatsota ungadai watotema achibva apopota achibva adzokera kumba kwake nedekani rake saka endakabana kuti ana ngatichisiyanai nazvo ndiropawa kuti kunani kuna sabu sezvo kuna sabu kuti atadaidzo kune meeting yanga ndichienda mwana ndobva ndachitakura izvino mwana wakangoita semungore mwaka wakangomira chete ndobva adzoka futi manje achibva atanga futi kupopota achitukirira umwe wangati naye achingokuti iwe regera kudaro zvakuita zvakaipa achibva anodzoka ndobva asvika pagomba paya ndobva ati foshora yangu kufoshora inotaurei foshora haitauri munhu ndiye anodini anotaura ungadai wangopedzerana nyaya yeneni zvaungatora ndemongo wavhona ndobva atora foshora aenda aine mumwe aingomutsimwa wongoti rega kudaro uyu munhu aingopurova rega kudaro iwe zvakuita zvakadini zvakaipa achibva anosvika pane imwe imba achibva adzoka saka ndakandakumbira pasabu ndobva ndanomira ndapamberi kuti ndione kuti achakanda here chii foshora vanguenda naye kumba kwake saka ndobva ndangopindura nerwendo rwangu kuenda kwani pasabu saka ndasvika pana sabu ndakabva ndatanga kutaura nyaya iyo vasati vataura meeting yasabu ndataura kudaro sabu kangoti vadare muri kuzvinzwawo ava ndoti mungodaira kuti panapa pakagadzirwa kare chifuwa chakafa dzaive mbone mapurisa achipatu vamwe vakatofa kustorina vanhu vanga vakatogara makore ese nenyaya yakagadzirwa mwana uyo ari mwana mudiki haazvizii baba wake vanabamukuru wake vanani vanatete vake vakugadzirisa zvinhu
tigarisana zvakadini zvakambona ava akatonzi chisa mugano wenyapa vakafenza waya yavo zvakanaka ende vanotogara vachingomentena waya yavo ichingomutswa mapuranga avo vachingotema azviwanira papi tikati saka ndo nyaya yadini yaiti saka sabhuku akanditi alright ini semunhu wandisinaye mari kumangu regai chinotaura kuna sabhuku wake kuti tione kuenzanisa vanhu hazvinaki kuti munhu vagarisana vakadaro nebva nenebva ndiyo anotodaidza ndikumba vangu ndipomatisi kana nyoka yakauya mhanyai wamuzukuru nyoka muno muyadhi yemukomana ndobva vaenda mochidzokera kumba ndozvaya ndokupai kuti sabhuku akati vachibva vanotaura nasabhuku vachibva vauya zvakanzi sabhuku akati aiwa nekweti iya nedemo yakutyisa yaizvichibvira mai vatenda kumapurisa nekuti katonganya nedemo isusu kwakabva azowatema tinowana mhosva endai munovati vaende kumapurisa ndikati ndozvataurwa zvaati waraitegenitsvagiwo mari ndidini ndione kuenda ndakangofamba kutsvaga mari ndobva ndatsvaga mari yangu ndobva ndaenda kwamatsika ndobva ndasvika pabhesi pamatsika mapurisa anga asipo ndobva ndaona nhamba dzavanonyorawo pamadziro ndobva ndangotorawo ndobva ndawafonera zvikanzi sori gudo nhasi hatisi kuuyaba asi mozoya mangwana acho ndikati zvakanaka ndobva ndizokera kumba ndasvika kumba ndobva mangwana acho ndadzokawo zvedu ndasvika paya ndagara mapurisa abva auya ndobva ndatsanangura nyaya yangu saizvo ndiri kuita izvi tsanangure kanzi zvakanaka mbuya tazvinzwa chirega tinyore tsamba munopa mapurisa ari kwenyu ikoko mozoyana namudengeranwa togadzirisa nyaya ndadzokera kumba ndobva ndanosvikopawo mupurisa tsamba achibva akashira akati zvakanaka mbuya ndichamupa moenda titironyera mataurwa nemupurisa kuti mouya ndobva ndagara mande yasvika ndobva ndaenda ndakasvikawo iye akanga apo ndopindawo muya mupurisa wabvunza nditaura nyaya yangu onzi ndizvo here mubengeranwa zvokutaura mbuya zvikanzi ndizvozvo mumashure akazopesera kuti zvimwe vanyepa zvanzi aiwa tichagoni kudaro wati ndizvozvo unodarirei zvikanzi vandipanzvimbo pangu zvikanzi nemupurisa asi munoziva here kuti atorerwa nzvimbo ndionono manhara akakwani kwasabhuku ungada yakaenda kuna sabhuku yaimuone zvaita mbuya vapinda munda mani zvikanzi handiendi vangavaende ivo vanomhangana zvikanzi nemupurisa wadyisirwa woti adyisa ende vanomhangana ivo zvingaitika here vamudengerana vanhu ngavanomhangana sakaedza kutaura zvaakapa mufananidzo yekuti kana kumanisha kwedu tinadzo nzvimbo dzatakataurwa nanambuya vedu kuti idzi tairima idzi asi dzakazopiwa vanhu saka hatichagoni kusvika papi ipapo nekuti dzatopiwa vanhu nyaya yakadai hainetsi enda munatogadzirisana zvakanaka ivo woenda kwasabhuku monoripota mbuya sabhuku odaidza vanare mogadziriswa mogara zvakadini zvakanaka ende mbuya ari kutaura kuti ndonebva yangu chaiyo ndinotemba nayo mwana wandakatogara naye pamba iyeyu asi hazvigoni kudaro endai munoenzeswa nasabhuku yedemo ndio inozoenda kumapurisa mbuya yedemo nekuti hatigoni kuti munhu atambe nedemo munyika medu kudaro kuita rimwe ringoita jena ringotemamo saka chienda ndobva paya ndakaenda kumba ndobva ndanosvikoenda kuna sabhuku ndozvandafamba ndichiita zvese zvanasabhuku alright toona kuti achauya here kuzodini haana kuenda vhiki rakapera rechipiri ini zvakandirwadza manje kuti hei tinogarisana sei nekuti anga kungoita dzimwe dzekuti akamira pawaya anongotukirira ndichakutemai ndigomba ramakachere ndora ndichakufusirai chinyika mwana wandidai zvingaitei hazvidini hazviiti sabhuku zvinondodini onai zviri kuitika izvi anogarisana sei naye inde plazi ndine vana ndakoti sabhuku mukiwa maswa zvadaro ndobva ndazotaurira vana ndikati vana ndonyaya yapano nevana vaitiri kuuya saka vana vakazouya ndobva vanotaurawo nasabhuku ini nyaya yakutondityisa dai matitenda mitwani pachangana kuti nyaya ichinyatsoenzaniswa zvakanaka vana vakati aiwa hapana zvakatatokuteerera zvose nekuti tatoda kugarisana zvakadini zvakanaka ndikatanoota nyaya yedu pachangana ndobva takuwa titiri pachangamira tagara takuti ndetira kusvika changamira twatima mukomana mubengeranwa ati ndimirirei zvino handina chinyi handina mari mondipa rimwe ditire next week ndawana chinyi ndawana mari
andikatati zvese vatamira razosvikawo dheti rechipiri vanhu vakauya vataenda kudare kwedu zvakanaka tosvika tobvunzwa nachakamiri yanga arimo zvatakamboita kugara ndositeta nyaya yangu ochinzi mubengeranwa chiwisawo mari yako yei idare titaure chinyi nyaya yechokutanga akanzi wagara wega kuwaona umwe wako here akangoti ndinawo zvikanzi kwaari baba vagara nevamwe vavo akangoti vari kumabhenji vachadaira vari kumabhenji zvakaita ndoba chitipa mari yedare kana changamiri wakombonditi zvendimirirei wane mari ndozouyawo kudani musi wakatavunza nedheti kanza ndina mari saka muchiva mangoitawo zvikomana zvakabva zvaita mheremhere kuita mheremhere isina kumbonzwisisika chipi neori matengwa nemari maviri achipati vangoti ini nyaya iyi ari ndinotondikurira ndakutonyora tsamba mana chauya muenda pani pamangu Makon ndosaka makaona ndakauya. chief ngearoma ndochangamire awo madzishe pamwe chete nezvo tiri madzishe saka mukanga mautoti tiri kuenda kuti akudai saka mautotivhiringidza nezvo ishe ndoma hedman takangofanana takadai au ndiye munhu unoti ndiye muridzi manje ndiwo mambo ndiwo chief. Dennis zviri kutaurwa izvo unoti munze watora munda uri kundidziisa kuti ndishande pamunda pangu uye uri watukirira zuva nezuva uye uri kuenda nematemu tukurinzwa chakamira asi ndimwe kukwakazara yakaikazve kuti niwa kutaga ndiri mwana mudiki tichigarisana murume wavo nababangu vaichandikova nini saka danga ravo ranga riri kuwari waijenga mvura vaibva wakumbira kuisa danga mumunda medu isusu vaibva wapuwa danga kuisa danga kwagaragara baba vamwe vakataundi baba vauya kundogara pamusha vakauya vakati vamukoma chibvisa danga tava kufenza munda wangu vangu vakabvisa chii danga munda wachibva wafenzwa nababa baba vavo vatuka kutaundi kufamba kwenguva kusina akasikagarepo baba vaya yakabiwa waya baba akasiya mapango chete baba wazodzoka kaona waya hapachisina asi paive matanga ndanga pamugupa pasi mamai mapuranga vaibva vanosungisirana namukoma wavo chibvaenda kudare chibva zvanzi no wamasango makakanganisa makaisa mapuranga pasiri penyu vamuko vaibva vabvuma kuzvishuwa ndakaisa mapuranga pamuda toningira izvi tochita sei zvanzi paukama hwenyu muchitaurira sezvo wabvuma kuti mapuranga wakaisa panzvimbo pasiri pako vaibva wagara wega baba mukuru nani abamini kuitira nemwinaona baba wangu kuti nomukoma tochita sei mapuranga wakaisa apa handika kudzivise mapuranga aya mukoma nekuti wakaisa asi wabvuma pakati kuti wakakanganisa saka mapuranga ako chisi aripo unenge uchitemapo zvishoma nezvishoma nekuti paukama asi nzvimbo aiziyapo wakaibva atangosiyana zvakanaka baba waibva kutaurirawo kusvika makore esaya wana mbuya vanongotema mapuranga awo pamadiro hatimbobvunzi nokuti mudaidzwa kuti muteme mapuranga ekuda kutenga tichinotewa maricho asi chandazoramba ndechekuti mbuya zvakaisa zvakanaka baba kuti apa hapazi penyu chinyi chirimo mapuranga asina baba mukuru ndinozviremekedza asi kuti muchichera ivhu rekuti muchero furomedina ndo zvandisi kudirana nalo ndo nyaya iripo chete iyo vadare pane pandisina kunzwisisa vakanzida kuti akukurumidza kutaura kunyora kwacho kuinonaka imimi muri kuti wakawirirana kuti mapuranga ari papa munongoita zvamunoda waridzi wavo iwo wakasima vanoita zvavanoda vanomushandisa mapuranga enyu zvamunoda kana vana asi munda hausi wenyu ba achipere mapuranga iwayo mapuranga aripo asi vakutema mama asira mashoma asi achipo ndadaunza kuti mimi kana kuita mapuranga munotoenda kwavo kunoita maricho wakada wakaona munhu arikuda kutenga wanototaidza kuti muzukuru pangu ada kutenga mapuranga angu asi handikwanisi kumutemera imimi mutaurai naye puranga rinodyei mukadii puranga rinoti mutauna mupuranga kana tongoti muti wese wese unodyei unodyika chemunhu saka zvingagone here kuti munhu wopuhwa nzvimbo kunzi mupuranga ndewako asi ivhu racho harisirako hazvigoniba
asi nimaitiro wakaita kuti panga pari pakukama kuti mukoma akabvuma kuti akanganisa kwaminda isa mapuranga asiripo kwadai waripo wakabvuma kuti shora une judgment yacho here iwo ndwaitaura masabu vari kuti judgment iripo iri kupi ungadai wauya nejudgment yacho kana masabhuku ari kutaura kuti ndo zvatakatonga nekuti hapana sabhuku haatongi zviro zvisina judgment kana akatonga zvisina judgment then hapana mutongo ndo ndaiwapikisa muda kuti nguya munogoti kuti iwewe ani ungadai wauya nejudgment yacho ari kutaura ndo zvakataurwa kuti aiwa puranga ndo renyu asi ivhu harisi renyu aizo wakanga wakutaura nababa nemukoma wavo asi kwakudare kwashi wakanzi wachawira makanganisa zvinopa mukoma wachitaura nemuwere izvo wakutaura nababa hakuna judgment inotaura kuti munhu auya wachimhangarirana nonzi chienda henyu mundotaurirana hakuna zvakadaro kana yanga iri nzvimbo aibva taurwa kuti right tokupa 6 months kutenga mapuranga ako ubve wosara nevhu rako noti kuti chienda henyu mundotaurirana avo uramba waine mapuranga waine vhu racho ndikwadza nyakameiba ndina mukoma kwandiri iwewe handoti yakandotongwa iyayo yakatongwa nani naishe masvosva wani kune marekodzi ndirikatinzwa kuti wanyorwa iwo ishe masvosva kamere tsamba iri pano yakataswa nemasamoni yabva kuna ishe wenyu ishe masvosva wakainyora mwedzi wapera mwedzi wa 18 kuna mambo Makon. Ndini ishe masvosva ndaunza nyaya iyi kwamuri nenhau yenzvimbo ine mapuranga abheula chawira ari kuda kuforoma zvidhina panzvimbo ipapo. Saka Dennis mubengeranwa ari kuti rambidza achiti ndepangu, asi nyaya yakambotongwa pakapiwa bheula chawira pane makore 30 years. Saka ndaunza nyaya iyi kwamuri. Ndatenda ndini wenyu Headman Masvosva. Headman ari kutaura kuti takatonga pakanzi ndepabheula not bheula, it's bheula ndepabheula 30 years. Saka iwewe tipowo pako iwewe mutongo wacho wauri kutaura ndondanunga ndakamboya paneziro chipachimutama ndakakwanga mwezi mukoma wangu anosenza ari kuchivu ndikakumbira kudai nezo ndikati munondibvumidza kuti ndipe mukoma wangu nguva wawe nekuti tsamba yakamari mwezi mukoma kadavazopawo mbuwa usini kukwandiri zikazi aupe chichemo icho nhasi nemunyori watomwana vari mwezi notoya mukati mangwana mari dare wozotaura kuti iwe kuda kuti mukoma wako azopawo mbuwa kana kuti wamukoma wako ndewekuti nekuti ane zviro zvakanyanya kutakai nezvepamudai one zvakapavirana baba nababa mukuru wavo kamambo uyu matauriro ake ndekuda kutozovhiringidza basa ngekutoti zvaakanga achindotema munhu pamunda munda uyu apiwa wapanana baba mukoma nemunin'ini wakatotanga kutoisa nefenzi kufedza mapuranga ngewawo. Saka ishe atsinhira kuti 30 years. Saka mukoma wako haana chaanopfuura patsamba yabva kuna ishe, ndiye anogara ikoko. Saka iyi nyaya zvauri kutaura hazvisina zvichashanda kuti kuri kutema munhu waizomira kuti mukoma wauya uzoteme munhu uchirambidza vanhu. Saka hatina unhu hwakadaro, hatini zvigebenga zvinondofamba zvichindotema vanhu. Asi pane zvawataura wambengeranwa wati iwo mai awa vakatengerwa mapuranga avo ipapapo mai avo roti handigoni kutema vanondodaidzani iyeyo kuchivatembera mai ava kuti watengese mapuranga ani avo. Mai avo vakuda kuforoma zvidhina mumapuranga mavo vakuti munda ndewangu ndizvo. pamusoro yechane semabhumi andaita kuti ndimwadai sabhu kwacho varipo hatina ari mumakure mairi ndambodaidza sabhu nevadare wavo
zvikuitika pamapuranga apa baba mkuu vakadanga mapuranga anoputika andi munoona omira kunze kwewaya gore rapo kana amira gore rinouya waya yatowedzerwa yaisa mapuranga afuti mui akamira aya mukati ikapedza kungati onani zvikuita mbuya wakanzi chengetai mapuranga enyu aya nababa wawirirana asi mapuranga anoputika kunze omira iwo anoisa fenzi kutera mapuranga akamira aya saka onani zvazvikuita wazi kuti nemadare dzurai igore rapera pasiri dzurai mbuya muchengetedze pana mapuranga amakasika vasi vanga rumweni vakadzura hawana kuramba means wakaenda paoriginal. Yes. Iyo imhosva yakanga iri yega. Iwewe mapuranga ane makore mangani? Makore andichazivi. Hautozivi? Hautozivi kuti zvaka mapuranga asima baba varipo nemume varipo. Pamwewo usati wazvarwa? Aiwa ndandazvarwa. Ndandazvarwa kuti amwe yacho ndesimba ndandazvarwa. Ndandatokutambiri pacho. Ndo zvatiri kubvunza kuti munhu akape here munda wemapuranga oti iwewe mapuranga wakohwa indefinite dai kuri kuti yanga iri judgment zvainzi mapuranga pa 30 years dziri kutaurwa ichi ungadai wakapuhwa kana 6 months kohwai mapuranga imudi but zvonzi iwewe uri kutaura wega kuti aiwa mapuranga akanzi mapuranga ngenyu indefinite hapana time asi ivhu harisirei hausi kuona kuti zvinhu uri kuzvikonflicta nekuti mapuranga anodya ivhu kuti anga achimera ende kana apuhwa kunzi munhu uyu isenzesa mapuranga iyayo indefinite it means ivhu racho nderake kaindefinite. pamusoro chakamira ini ndofunga kuti vana baba vangu vaisa decision yekuti baba mukuru wachingedza ukama wavo isati nangu tikisangana kuti chichachacho kuti baivanhu vemapuranga nekuti panga pagara paine chinhu aina ratangamiri imimi paironga wana baba wenyu wanga uri kweriwe paironga wana baba ndandisipo asingataurira baba wasito vakataurira kuti baba mukuru apo mapuranga ndeavo asi kana mada kushandisa ipo munhu uti wataura kuti mapuranga aipisa kuti ini mapuranga saka iwe wauzona zvakakodzera izvizvi kuchitaurira awa kuti zvakataura nababa vangu zviya zvazinga zvichiitika pamusoro changamiri andida kuti zvemapuranga izvinezvi ini ndatipedzi sezvo muziva kuti mumunda makati pamistake kuti ana pamukuru musachire gomba ndo pakabva conflict yedu chete musachire gomba rekuisa zvidhina ipapo ndo pane conflict zvemapuranga kubvunza iwewo ko wakarapa wachingochera mapuranga awo achikura achieka kusvika iwo wafawo futi wachingoeka wachingosenzesa mapuranga iyayo ndo judgment yauri kuti yakaitwa panozove pako serini muzi mupuranga ufi katoutema utoita hasha unotoita hasha unobuda 5 10 saka panozove pako rini ndo judgment yatiri kuda kuti utipewo kuta kuti aiwa ini ndakanzi pachazove pangu gore rakati kuti ndipashandise nekuti awa nemapuranga avo kubva 30 years anga aripo nanhasi aripo anoramba aripo kusvika iwo afawo futi kuchisaramba achiramba aripo saka judgment iyo yakaiswa yekuti panozove pako rini ndepapi nekuti mamambo ndari kubira kuti dai kuti vanhu vaone pane mapuranga pacho nemusaizi munda mapuranga asvika kuno munda mukuru wasiwawo pari slope yandika saka mukaona pakati wagomba pakane kombeni yangu pati wagomba mvura ikaungana imomo ikabovwa ikutoya zvinangane mumwe munda wese uguma munda yavo usina basa ndopandakati unoudza mbuya kuti mpamacherera muita ivhu rezvidhina uno handina angufara iwe uri kutaura zvinhu zve30 years hausi kutaura zvinhu zvazuru zvagara zviripo for 30 years ngoda kuzvichinjiruna nhasi ngekuti chambiri mai avo vamboti muvakidzani wangu saka ndoda kuziva kumuvakidzani kuti iwe uri kurambidza mai vakuchera gomba kuti mvura ikauya ingazodzikawo nekumunda kwako here asi warucherawo mumunda mavo asi gomba irorero inokanganisa munda wako ndokuda udza kutsanangura kuti ini handidi ndipoterere changu pamusoro ini chinava changu chacho kuti munda imumbuya wesinotovacherekaimbunafanira kuti waite zvazo mapuranga izvo zvazvina kushata panokuti waite degrade munda kwezi pakachiwa gomba rakutodaro patori nerimwe ripasaidi nokunoona kuti ndakambonisira kuti asara futi zvichicherwa ndisipo riri pasaidi mapuranga ipapo nokuti kana munhu akatosvika nosvika kana
ndikati kumwana kanyura saka makomba nokuchita makomba izvo sena mapuranga atina bani mabasa nazvo ende akuya tinongobvira tarisana nemapuranga tarisana nawo kichiragomba kachangameni baba awana kupindura bvunzo vumwana changameni kuti pachazove pakorini mapuranga achinyatsairamba achisimira bvunzo iwona haana kupindura Naupindira vamurengegwi ava vari kunzwisisa chaizvo kuti nzvimbo iyi yavari kukakatana nayo nabhiula inzvimbo yavane ruzivo nayo kunyange vakazoti kurei havo asi vakanga vakaudzwa rizere kuti munda hausi wavo ndosaka maiona vaitogamuchira kana kuti vaitotenda kuenda kuita maricho pandima iyi vachidaidzwa namai ava vane ruzivo navo saka nhasi uno vanga havo kuzvimisikidza kuti pachuru apa kana kuti mumunda umu bhiula haafanirwi kuti agone kundokanya zvidhina zvake rangove godo dzangove shanje dzisingagoni kuvanunura kana nyange mangwana pakazoti pava nedambudziko sepava kuda kuparana kwomhosva pokubata matemo vachibatira munhu ane munda wake wakajeka watsinirwa zvekare naishe wedunhu iroro ane marecords avasitori naiwo 30 years kudzokera kumashure saka dai vanonzwisisa chimiro chemagarisirano netsika edu vanhu kuti tinogarisana zvakanaka zvisina mubopoto zvisina chii zvavava kuporonga nhasi uno vachinodzingirira mai avo tinoona ndo pavari kukanganisa chakanaka. Right. Mzali. Inini ndanandi kuona sekuti mukomana uyu atotaura kuti ana mukoma wake vakuru paari mukoma wake vachikuru avanambobvira kumborwira munda namai avo ivo vazoona kuti inini ndinogona kunomudzura hapana anogona aba wadaidzwa kuwandonetsana nanasabho wadaidzwa kuwandonetsana naishe kutaura kuti ivo vari kutozviti inini ndinofanira kutobudirira mukoma wavo kungoti mukoma washaya nguva asi mukoma handifungi kuti wari kusapota zvinhu zvakafanana izvozvo atokanganisa pamusoro pamabvunza imini muchiti uchava wako rini ende uyezve magamu aya asima pavhurani ipapo wana kupinda wadzoka wakuzvira wakuti makomba asi pekutanga pakaine nyaya yemakura asi vazodzokera kumakomba mukuona kuti njenga iko nanzi gomba ndo randisi kushadaba ndavanozonyura mwana chakamire nyaya iiosoro ndizvo masabhuku ndini sabhuku kio ndini ndowa sabhuku pakuwa kwamba ndibhukuma wakasvipinda kune bhukumaona wana arikuzvitengerana saka ini chandikuziva chakamire ndave nemudari wangu mukuru wandine ipapo ini ndakasogara mukoma wangu achaikanga achisabhuku zvadaro ini chandotorera kune uyu asabhukuweni akauya kumba kwangu kudare kwangu achiti sabhuku uyamuone zvakuti pane munhu wenyu newabhiura ndakaenda ndikandoona kati chakuitika zvikanzi onai munhu wenyu abvisai mapango ake papaniki pamapango pamugani wake kuva pamapuranga ipapo ndikati aiwa ndiwadari wangu ndikandori ndiwadari unfortunately hatina kutora maminitsi ndatora newadari wangu tikati aiwa maichawira zvamaita handifa dzorirai mapuranga dzorirai kuwaya painge iri pamugani wenyu chaiko saka ndakwadzurira kudaro ndazosama ndichiona wakuya kutaura kuti ndadzingirirwa asi nyaya yakatopeswa kumatare ekumusoro nana mukoma wangu wacho wapeni nababa wacho wapeni mudari mukuru wangu aripo ndewainaye nhasi saka ndokuzwa kwandikaitishakamiria munhu wenyu akura asi nyaya yekutaurwa panapa hatisi kuda kupoterera pakakanganiswa pakakanganiswa izvi ndichipo vamwe pamusoro iwadaro vamwe vapera kufa muzukuru wangu yakanotikanganisa
Zvangoita ndishoti handichada hangu maitira takaita ndichiupeni ndiipei. Anenge akaenda sabhuku ndauya ndini ndikuona munhu akukanganisa munda mangu usiku wangu akanganga ndoumwe mistake chechipiri yaya yakaenda kwamasvosva kureva kuti Chawira akazosima miti yake masvosva ati nyaya ndapedza. Chawira akaisapa mapuranga ake. Kune makore atahwa namai ava tichizwa nemapuranga angu pakati darike ndikutaura chokwadi kampu dzikaberekera pawanhu kati kanunurwa wakuru wangu. Ndiri kuona nyaya iyi kana dai tine maminitsi bhuku rekuna shewedu sadonhu yedu munzwa zvitaudza Chawira haana kuita madireka inyaya yakanga yatopera akatoisa vaya watiri kuziva ndopakutaurwa nasabhuku vamai Chawira bango vakafa vachibva vatuma mwana kuti enda unocherera bango rafaradzwa nemujuru. Mwana ndo paakakanganisa kubvisa parakanga riri akuisa uko ndopakatombenga ai apa wakanganisa. Takadaidzwa ini nasabhuku nevamwe ndiende vamwe waitomira pane magwedza aripo kutomachiti dzorera ipapo parakanga iri ndo pakaitwa muganhu nevakatonga kutanga. Mai Chawira vana kutanga bango rakatererwa tiiorera dai paripo pakati mubenge nyaya yake ai sabhuku munhu mukuzwa kuti mapuranga ake ari munda mamwe akatetekura mafoni ngadzingaro ndidise hapana kuitika. Vakuru vangu vakangonzi handina kumbonzwa mutokotoko. Vanhu vavakagarisa ini kufunga kwangu vakagarisana zvinodadisa asi hamiri kuti uyo akazofunga sei mapuranga ari more than 30 years apo handina anguwani ane mapuranga iyaya ari kugoto kugoroka pandakandiomenza sima ndomazira angu aiwa yajeka saka uyu hanzi nayo naBeula ndoda kuripwa nechi mbuzinato. Saka munoti chii vadare Dennis aita anga aichiziva kuti hapasi pake asi munhu anongoda kuita musikanzwa one ondotora demo kundoshishidzira vanhu hazvibvumirwi nhau dzematemo. Saka vari kuti ndakashungurudzwa ndoda kuripwa nembudzi nhatu. Mbudzi nhatu dzinokodzera kuti zvavatodaura vari ivo ngaziwe dzakadaro nyangwe dzanga dziri shoma kuti zvavakutadzisa progress yemabasa eprojekti yose saka dzinofanirwa kudaro. Muchangamire zvataurwa namai zvochiitwa zviri izvozvo asi uyu ngazi uyu anotora demo kundodzingirira nemeshirikana kumupa abuse yakakura kudaro so kumudzingirira nedemo. Zvimwe zvinhu zvokuti changamirei mutemo wenyika yenyu urikudzikisirwa pasi ipapa nokuti hamuzvidi izvozvo. Imwe mbudzi ingadai yaitwa yakomuri wakazviitirei izvozvo izvi kuti uite kudaro kushirikadzi nokuti wanga wakuda kuwaika machira changamire. Ndiri kuona kuti zvataurwa izvozvo nemumhanhare ngava anobvisa zvinhu izvozvo asi ndiri kuona pamutauro wabva kutaurwa naye chivataura iye zvino ndikutoona kuti akanyanya kutoshora maningi ini changamire
kuti aende kunoita zvinhu zvakadaro zvekudzingirira shirikadzi nedemo kuichividzira kuti iyo shirikadzi ashaye kuti izvo haana muchengeti kana kuti mudunhu iroro hamuna mambo. Zvino izvozvo zvekutadzira mambo anoda kuti abvise dziri mbudzi mbiri kwete imwe chete. Maonero andiri kuita Tangamire tinoona kuti sevavakidzani vati vanogara manext door ngaabvise mbudzi imwe chete yemarumo chekwa ekushungurudza shirikadzi yenyu nekubvisa makosti ese awasenzesa nhasi. Pamusoro pezvo anofanira kubvisa mbudzi imwe chete kuno kudare kunoku, nenyaya yekuti Tangamira ofisi yenyu haasi kuteerera. Masabhuku yenyu ese ari kungotaura zvakaenzana, ishe wenyu amutonga haateereri. Nhasi ayo muri mamambo, ngaabvise kana madzishe wanga waripirwawo futi naiye kuti haasi kuteerera ofisi yenyu. Right, makosi yenyu mari amaunza masamoni nekumunza ndakaunza 60 musi wekutanga nhasi ndaunza 10. Right, unondobvisa makosi awo $60 $70, then wovapa mbudzi mbiri dzekuripira nekuti wakaenda nematemu hazvibvumirwa uchindoharasa munhu. Wakabhiura mbudzi mbiri kudare wounza mbudzi 3, 2 unopa ishe, 1 unopa ishe, 2 dzinouya kusari, nekuti wakaenda kwaishe wakakudaidza kuti uyande kutonge, wakaramba kutongwa naishe, saka unowaripira nembudzi 1 kuita kuti undotaura kuti ndiri pasi penyu ishe nembudzi 2 kuno kudare, kuratidza kuti shirikadzi mambo vanoprotekta shirikadzi dzavo, vanhu vamambo nherera neshirikadzi dzinoprotektwa namambo. Saka iwo unobhadhara $60 nembudzi 5. Kana iri mbudzi imwe chete unenge uchibvisa $40 which is per 5 $200 ne $70 yedare kuita $270. Unebvisa ndozvatuti idare unofanira kuti uzive kuti wakapara mhosva wega, wangwari nemachane wekuenda kundomhangara zvese zvakataurwa nemapurisa kuti wadii kuti undomhangara. Kana munhu ari kuuya munda mako wadii kundomhangara, mapurisa akatokupa yambiro iyo yekuti aiwa kana watadzirwa kaunondomhangara hautori mutemo kuzviisa mumaoko ako. Yekungaini padakaona vana vacho ndakati ndataura navo vana vacho kadaidza mukoma mwanake mukoma racho akagavanyuma tibatera akazobvunza kuti foshoro yakazodzoka here. Foshoro anzi nemupurisa kuwaregere kuya nefoshoro patsamba hapana kunzi foshoro akati pakanyorwa zvinhu zvikanzi iripi zvasina zvikanzi iripo kumbandasiya zvanhu ipava foshoro yani yarondoda kunzwa ripoti yekuti foshoro yakadini wakavapa zvese izvo. Saka ndazoona maike vachipfuura ndibva ndavati ndoda kubatai maoko ndaitorima pakamisa mombe ndati asori nematambudziko atete andina kuonana naye ndopa akaita advantage yekuya nefoshoro nobva akanda mumunda foshoro yenyu. Okay, so tingataure wamutongo watakupa kuti unobhadhara rimwe iyo foshoro tandira kunzwa nekuti wakanga watora kuti yakatozodzoka here hanzi yakadzoka wayambirwa nemapurisa. Right, tokupa kuti undotaura newakoma wako 2 months to pay. Kana usina kuzobhadhara pa 2 months $270 unozoona mapurisa akuuya kuzotora mombe. Anenge akutora dzaa mombe 2, 1 yemakosti ne1 yekuripira mhosva dzako idzi.
chisingamenti.